Ndakanamatisa vanhu parali yataita ngati ngavasimudze maoko vakadayo. Zvino ndakarisati ati nehanda ndakasikana kokuti akuzova rini kwezuva nyaya ichitambudzika, mweya unoera, kokuti akuzova rini kwezuva nyaya ichitsinyirirwa, koinga chaneta wani nokunwa misozi, totsirira kudzamari kuwe riniko. Inga nguva panguva yechando, inga miti panguva yechando inozorotsa, inokuhumuka mashizha yombowana rudekaro, kozoti nokuchena kokunze yetombera mashizha wavo nenhenhere inoyevedza, shiri nemhuka nenyuchi zvokwezwa nohwema. Kweisuruka richatsvikira riniko? Vana vacheche vatinobereka vakati paiweza masimba, nhasi vakura vakasusumara munyika yekwavo, vochaapa angararamira nokuzvidekatsa apa napapa paziri ufuse makumbo avo ava namadhuzi nokuwobviswa neripote rakasika munyika. Vovosvike piko kuma yenyika, asi vakatora vakagovana paukama hwavo vekumochena.